Nemwe yamushene katika garire pedyo ndine munamato saka ngatigarire pedyo ngatidzane tuye pamunamato tosangane munamato muzuva resvondo nechiremba tawanirwa nyasha muzuva ranhasi. Like and share video.
Kabagudi. Saninde. Amaine wapi? Tafahamu kuuliza. Mimi newa na futi. Eh. Mai newa na. Lakamira kana wale hapa. Ndiana na amayafa ine pamuwiri. Amayafa kashitakura. Amayafa ine nungu. Mfano ishe. Ndekupi gogo. Gombosha kwani. Mashumba. Gombosha kwa shumba. Tinotenda. Ndiana afa aine nungu. Mkoma wangu. Ruwaro wamore. Amen. Ruwaro wamore. Ruwaro wamore. Hallelujah. Musiwa wikwa. Mwanasikana. Afa. Aine mimba. Hane wanaona aitashataka kushikirwa parufuroro. Tinotenda isha wangu. Za uona munhu ataka kuita sarudi. Baba John uri pano here? Uri pano ishe. Ruwara kamore. Ruwara kamore. Titaura zvevanhu vakafa. Tinotenda ishe. Titaura kuti ndakaurawa. Takatorwa kumakuva. Tikakandwa mumunda. Ndiri kutaura mwana azoguma kupenga. Seri kwekutaura iko takatorwa kumakuva. Atinongedza baba wenyu wekubereka. Tinotenda ishe. Atiti izvo. Baba muri kutora ivhu rekumakuva. Muchiisa kumunda. Kuti izvo murime. Haiwa chema upedze shungu. Haleluya. Ndiri kutaura mwana apenga kuenda musango. Ndiri kutaura mwana atoti ware nesango. Tinotenda. Ndiri kuona vanhu vachungana kuti vaite chinyaradzo chemwana musikana wakafa ine mimba. Zuva rekuti vanhu vaite nyaradzo. Mwana wokufamba nesango achipenga. Ndiri kuona achinhongwa mumunda akafa. Amen ishe wangu. Nazama ndazama. Nijazama. Nazama ndazama. Nijazama. In fact, at least 3 people in 5 groups. Ishe, ndisati ndasvika pano ngirosi pana amasuzenya ati vanhu vasagari kudzimota. Tinotenda ishe. Ndakandisipo asi ndozvatara ngirosi izvo. Tinotenda. Saka vese vari kunze kune kudzimota vasapesana nekuya kwengirosi. Tinotenda. Kuenzerako baba. Beyond, beyond, keep it down, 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 beyond, beyond.
Nilikuona baba wangu wakabata Bible. Nilikuona wali mufundisi. Naona wali mufundisi mukereke. Nilikuwa kazaruru wa Jehova. Nilikuona mufundisi. Ane mwana akafanya mimba. Nilikuona mufundisi. Ane mwana akafanya kipenga. Seri kwa kushikirwa swala rufu. Re mwana akafanya mimba. Atema kupende sungu, atukuramda kutema. Ruwara kamore. Amen. Ruwara kamore. Amen. Nilikuona mufundisi. Ane buku rino garari na shimiti. Nilikuona mufundisi. Ane buku rino garari na Maria msibabu muno. Achida shezo kuti amenga achida sano. Anotaka kupekera kamuti. Pa chapter anenga averenga. Ukana kupekera Mari. Peji anenga averenga. Ndiri kutaura mufundisi. Anorima nevanhu vakafa. Ndiri kutaura mufundisi. Unorama nemvura yevanhu vakafa. Haleluya. Amen. Ruwara kamore. Amen. Ndiri kutaura baba mufundisi. Vakapinda mwana wavakigezwa. Vakati mwana wavagezwa ndisipo. Vanova vanovireiko mune ino nyika. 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 Wakabata dumbura ko zogai. Akabata shi dumburake. Ndaona maoko yake akimonero leo. Ndaona maoko yake akimonero. Ndaona ashitaka kunazwa padumba. Ndaona nyoka hiyo yatenderera nekumusana. Ndaona nyoka hiyo baba mtabasho. Ise. Andina mataurira andikazvite. Asi ndaona nyoka yoyo ya munanza padumba nekuhunu wake. Ndaona ichi munanza chichi kuitika pana amai. Kwanza chichi kuitika amai. Ndinonzwa chinhu chinenge chifamba mudumbu. Toita sei? Chinenge chifamba chikwidza chienda nekumusana. Digo aí, embaixo. Embaixo aí, baba. Aí de tempo espelho. Negado mago bereka ganizevia na baba. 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 Balastie. Muna June.
Ruvaro kamore. Ruvaro kamore. Amen. Vari pabasa. Vari baji. Andi wasikomana. Ngana vari kusunungura. Nosvika panzvimbo pano. Amen. Baba tiri kusunungura. Amen. Yani Mwari kuenda kugorora kufambwa mumwiri wake. Zviri kuita amai. Uya pano mwana, uya pano. Unani? Ndina mai wangu. Tikeza sana kukata ndi mwana. Uya ya mai. Aiza. Sibo. Ari kuti baba wako Sibo. Vasara kumba. Kumba kuti ko? Kusani ndeyo. Ndiye muri mwenye. Wo. Sasa kata. Chakawina. Sai muchifunga kuti mwana uyu Sibo na baba vakakuvengai. Andifungi kuti vakandivenga. Asi zvavanondiitira ndo zvinondirwadza. Unorwadziwa nei? Kutaura kudai vakangobuda nezuro havana kudzoka kumba. Kutaura kudai vakangobuda nezuro havana kudzoka kumba. Ndo magariro avo. Vachibva kubasa iri zuva kuti vanofuma vachienda kuofa havadzoki. Vachibva kubasa riri zuva rekuti vanofuma vachienda kuofa havadzoki. Sibo vanokurwadzisa ipa. Sibo paakandirwadzisa akafoira zvandasina kutarisira. ndepekuti akafoira zvandandisina kutarisira. Baba vake ndobva vatozomuti handichadi kana kumuona pamba. Baba vake ndobva vazototiwa handichadi kana kumuona pamba. Iye ari baba. Wongu. Kutaura kudai takanetsana maringe nezvandandaonawo kuti kanonetsana negirlfriend yavarikufambidzana nayo. Kutaura kudai takanetsana nezva atibata saka pakutibata baba vake vakabva vatanzi unoreverera mama wako plus une wandituka nekuti akangotora mashoko kuti dedi zvarebesa nguva refu muchinetsana mama uye musingadzi kupa mama achingonyarara. Iwe Sibo unopindura nyaya dzababa naamai sei? Ndangada kusha kuti vanokuwadzana. Unotya chii? Vanokuwadzana. Saka muri kurwadziwa kuti baba vari kuura. wongu. Ndimi vandakatumwa pazibando. Ndimi vandakatumwa parwendo. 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 Ruvaro kamore. Chedza tiri kuyambuchei. Chedza tiri kununurei. Muine mutoro waminawo. Muine kuchema kwaminako. Haleluya. Saka makamboedza kudyisa here. Akwete. Hamuna muda kudyisa. Kana zuva rimwe. Aiwa. Tigara ipa. Achena. Tigara munogara pasi. Tigara munogara pasi amai. Taurai chokwadi amai muyambudzwe. Munogara pasi. Hapana chekutya kana kunyara. Baba haana chaanonitaurira chekunyeba. Haleluya. Iwo watosvika zvako pazambuko. Watoona nguva yekumira pamberi pangu. Uita nguva yekutamba naye. Tarura moyo wako yeuwane rudairo yeurangarire nejo wakatadza urangarire wakatadza. Tarura moyo wako yeuwane rudairo
yeurangarire yejawakajaza Yoda kutaura. Yoda kutaura. Taura wenyu. Tingati last week Ingati last week mugowera uyu mugowera uyo. ndine wakandiudza kuti ndaona murume wenyu achipinda pakati. Ndine wakandiudza kuti ndaona murume wenyu achipinda pakati. Saka nguva dzese idzi ndaivati vakadzoka pakati pousiku kana kwaedza ndovati mamuri kuti dandu kubvawo. Saka nguva dzese idzi ndaiti vakadzoka chero nguva. Kanyaya mai. Ende pandoda kusvika nekuti ndakazovatevera ari mausiku kumapasiti 10 ndokuvaona vari mumba mukadzi yeye. Ndakazovatevera usiku ndikavawana vari mumba memukadzi yeye. Saka ndakaudzawo vandakaudzawo kuti ando zvandasangana nazvo nobva vangu nditi akazvida kuti murume afuratidze kana akadhiswa asingadzoki kumba unoita weti mubvaisa muchikafu make zuva nezuva. Saka ndandongoita zvokuti chero pandinongobika Mama wangu ito weti zuva nezuva. mama Asi wangu walida kuramba. Amen. Mama walidi kuramba. Ko inoshamisire weti ati ndimvura ndechamwa. Hallelujah. Amen. Chakanaka ndenge kutaura wega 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 chakanaka ndenge kutaura wega. Amusimega kana tena. Ani mazizo. Matrikise vakadzi aya. Amen. Vashomanana. Tiri kuita zvese ripano yakapa varume weti. Amen. Rivara kamore. Amen. Rivara kamore. Amen. Zvinoenda kukupai mupfuira. Kuti musha ugadzikane. Amen. Upinde murudo. Amen. Ani mazizo. Ndozvokuudzai vari kukonzera matambudziko. Mouya ikoko. Haleluya. Tokuudzai kubva chii? Matambudziko nezviri kuitika. Nehondo yaminayo. Haleluya. Ndatumwa ndiJehovha kukubatsirana. Ndatumwa nababa kukuyambudzai. Aisi kana mhosva. Nai mwana wekudomboshava. Zvingatsikisa here izvozvo. Handiti iwo wakatotora kandove chaiko. Ndobva watokanga-kangawo. Chero murume akazokuramba asi ndove watomupa. Ini muri kutosvika kutaura wetu namwe wakatora ndovi. Ndakakanga. Ruvara kamore. Ruvara kamore. Haleluya. Varume murape. Ruvara kamore. Asi ndinogara mazvese. Mukadzi akanga achikupfuura anobuda. Anodi? Asinenewa anonguva yekupfuura. Anongohuroka zorume. Handitizvo? Anongokusivawo pounonzwanaki. Hapana. Ruvara kamore. Ruvara kamore. Uyai ndipo dombo rimwe chete baba. Ndoda kuti amai uyu vazotora karenda yangu imwe chete. Anyoresere murume kuseri. Ondoisa pasi pemubhedha wavo. Akwete mumagubhezi. Pasi penyi? Mosiya zvinhu zvakadii? Baba wagara muchimumba. Baba vataurire nyaya dzarenza. Kuti ungapiwa notisi waisakaridamba. Chokwadi ndakutongotaura ndichitaura. Aiwa ngochipandidza pana. Ndakapiwa kare ndakumba kuchinetsa kuti kugarike. Ndichingoriturika usiku iwo kusenda kaona notisi yekuchibura imba imwe mamboigadzirisa. Ndinototsvaga imba kutaura kuno. Akakonzesa angafa iva. Makonza anga? Angafa. Ruvara kamore. Gara ine runyararo muchagomborerwa. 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 Like and share, lovely, my likes, my lovely.
Haleluya. Ndoda kutaura nezvekumusha kwako. Awa nasi ndinongo porofita jetu. Asara zvakawanda. Kusvika napedza basa ndezvi. Yachi woporofita. Ruvara kamwari. Ruvara kamwari. Haleluya. Tidzoka pamashure amai. Timbotanga udori pamwana. Haleluya. Amen. Ruvara kamwari. Ndiri pamwe chete here. Yeah. Hallelujah. Yeah. Amen. Now you have a race. Amen. Yeah. Nazara munyiga ino, yazara kunamata. Yazara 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 ino, yazara kunamata. Yazara munyiga ino, yazara kunamata. Yazara munyiga ya madimoni ndiye akatumwa na Jehova. Amen. Urikude kwa amubate mari. Amen. Amupinda mudzimba. Haleluya. Amen. Amupinda bai. Auna mai. Auna gaone chaiwe. Bana pa auna gaone. Ndele. Saka kuti mdele kunoshamshira ere. Indiri muzezuru akatumwa na baba yo. Ruvara kamore. Ruvara kamore. Andiri mndele. Haleluya. Dirijimbo edare. Dirijimbo edare. Dirijimbo edare. Dirijimbo edare. Edare dirijimbo edare. Dirijimbo edare. Dirijimbo edare. Dirijimbo edare. Dirijimbo edare. Dirijimbo edare. Juani urukudei. Andimusi. Amusi kutaita. Amusi nekutaita sei. Nekutaita sei. Mwana wangu. Osaka muri mbuya. Andimba musi. Saka muri mbuya. Andimba musi. Amati taura kata urubatsiro wane mudare wako. Andimba musi. Kuzeka uzema dimoni. Andimusi. Andimusi. Taura naika. Andimusi. Andimbo azari madimoni egamaini mwana. Oyo andimusi. Moses said that. Andimbo musi. Gabriel smart. Pedra naika. Urukudei ko pa mzukuru na imbuya.
Wakati majiremba maiko. Wakakutadzirei? Wakakutadzirei? Ndakamusiya kupi? Ndichimusiya kupi? Saka ndotamba nani? Ndakamusiya kupi kwandakamusiya? Safunza zvone ziva. Utabenge wewe kasikia yule. Sika wanda kwanza, sijauta basi. Unofunza zvone ziva. Ndakakusiya kupi? Ndakakusiya kupi ndichiendepi? Kwanda ndakasiya ndindasiyira mbuya wake. Saka ndimbuya wake. Zvandakazvarirwa here pano panyika kuti ndichengete vanhu. Ndongouraya. Unauraya? Auchengete vanhu si unauraya? Amen. Hallelujah. Amen. Dati vari pachi? Zvino kana mauya pano magwira chikomo chine nhaka. Amen. Wagwira chi? Chikomo chine nhaka. Ndiri ndina ukama nemuroyi. Amen. Ruvara kamore. Amen. Ndiri shumba chikara chevaroyi. Amen. Ruvara kamore. Amen. Uye iwe kubulawa. Chitaure neono dzekwenyu. Ruvara kamore. Amen. Hallelujah. Amen. Tamirira minduro baba. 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 Unodai papo. Unodai papuri. Hatisiri. Makaiswa nani kwa msinganzi? Hatisiri. Hatisiwe. Espelro, dabas. Mudama kwewe. Ndiwani taura. Bezwi nesimba manje. Ndiwani taura tenzi. Ndakatisiri. Hatisiri. Unodai kwa papuri. Urikudai papo. Urikudai papo. Zibine mashane ndakapiwa na baba. Kumisha mashane ari pakati pari. Adaire kwa kuba. Ichaurire South Africa ndiri kuuya nemuchinjikwa. Amen.
Ndiri kuuya muchinjikwa watenzi maikoro. Iwe sikade. Iwe. Unodei pamuriyo ya. Unodei pamuriyo. Yamoi. Mayai, iga chane moto. Mayai. Iga chane moto. Yayambuka kwenda South Africa. Ama yake yayambuka kwenda South Africa. Yatoka yawe nganga. Kanari pano podaira. Isanda zoseranya kuna baba. Ruwara kamore. Isanda zoseranya kuna dituma. Ruwara kamore. Yani bomugomo baba. Yayambuka Niga South Africa. Kwa kutoka atida kurapa. Atoka murapi ya nganga. Nilikuona pasi na maswa. Burume ya toka. Nilikuona burumika. Naramba nagatarira. Ninaoneswa. Kuwa kurongeza munu. Ambayo inye kubereka. Wakiramba kuenda kumakuwa. Wakirapite kurwadziwa kwaso. Wakichachende kunoiga murume. Wangu murume anakufa. Naona wanu waenda kunorongeza baba wenyu. Naona wanu wachichoka. Wanu wakawana mkazi wa musi. Agarara. Asaka ngastroka. Rajizmaya. Dana daura nedare. Like and share my lovely, my likes as Shamaona. My likes, my lovely. Natuza nezu netu yepa mna mato. Chipone setu wasa like and share. Invite at least 3 people in 5 groups. Hey!
anobvanyika kwa chiwiri uye pano shoma baba nyika kwa chiwi zirako ipapo imafaira rwafaira kufaira nekwaniko tiri mafuku tiri kuona parutivi penyu baba paita kamukadzi kadikidiki kamukadzi kandaona kari kufara nemi maninginingi kari kuti amugare nemukadzi kari kuti amuzogara nemukadzi muri kunyamwarira chingo nebaba muri kutaura chokwadi chedzera zvima baba kana uyo na mambo wemudenga ndinotonga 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 na mambo wemudenga atifana kuita mambo wemudenga ndinotonga na mambo wemudenga ndinotonga na mambo wemudenga andishiba mamusoro sina baba hanzi muri kutaura chokwadi naona kamukadzi kari parutivi sexually retrospective chii chakaitika pamudzimai wenyu akaenda kupi akaenda nani chii chakaitika pamudzimai wenyu akaenda kupi akaenda nani takasiyana pakati kamboenda ku UK tese takasiyana patakamboenda ku UK tese inobva ndazodzoka ndo pakaparara muchato wacho naipa baba rega ukanganwa ndiri kuona mudzimai achikuta kutokwa pana akamutora I said you are very bad. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndazile sho kutenga ndikuyambutse. Ndinotenda. Kumashuro kuwaita mbounganiza pfuma. Yakawanda. Uchirwawo. Siya zvinezvi. Rakazuru rakapinda nyoka. Hapana. Ndarabona makore makani. Ndakusvika 57. Ndakusvika 57. Saka kuti hapana makazviona kuri. 57 years. Ari kuti hanzi aiwa hapana. Ruwa rakamore. Ndatumwa naJehovha kukuyambutsa. Ndatumwa naBaba kukununura. Ndatumwa naBaba kukubereka. Mukati memusha wako ndimo mune nyaya yategekwa yataurirwa. Ndimo mawakapiwa mudzimai wechikwambo. Ndimo mawakapiwa mudzimai wokugara naye. Ndimo matorwa pfuma yako. Ndimo maparadzwa pfuma yako. Ndimo maparadzwa upenyu wako. Haleluya. Ndaona waguma wasemwa nevana wakabereka. Iwo washingana nevana vako. Iwo vana zviviri zvatikira. Pane 2. Itu mkomana nomusikana. Rutendo Uyatiende maigoro uyatiende maigoro uyatiende maigoro uyatiende maigoro uyatiende ndiri kuenda kumazowe ndine dare renyika ino baba Mtamashora kanzu ruri pano ndine dare renyika ino. Haleluya. Handidi kukushaya karwendero. Haleluya. Musi watu iwowo ndichimhara kubva kuSouth Africa ndichienda kumazowe ndoda kuona parwendero. Baba ndikuburitse wotodzera kafa zvinhu zvako zvidzokere pasaiwe. Waive mushavi mukuru asi zvose zvawataura hapana. Handisi ndati hapana. Ndiwo wega wake njii hapana. Asi ndatorekana naye
anyore zita lake katatu. Ndinopikana akandituma. Ndinopikana nyere zuwa nemwezi. Amen. Ndinopikana baba wakandituma pasi pano. Amen. Ola kuburisa kwa wakaisha. Baba nditizo. Ukangoti pano pane mazuva matatu. Uya ugare mumapete. Ukangoti ngari kuswere pano. Ita se unopeka uya uswere papi. Amen. Ndakupasa. Unozvauri kuronga kuita. Ashibudirire kana ndisipo. Ndinobuda kana ini ndiripo. Hallelujah. Amen. Ndakupinda muupenyu wako. Ndatenderwa nababa tandione maoko mako. Hallelujah. Amen. Aiwa ndinochambira linda ngombe family. Amen. Ndinonge kokwa mira ikoko. Amen. Mwana pasita mwana. Ndiana pasita kumwana. Ndiani go ipapa magamire mene. Ndiani go agapa mwana sita. Ndiani go anesitara watete. Ana kana mbuya. Imi kaka skai. Mumu chenjera. Una di pano mwana. Tada sitarako. Nedzesai mai masvika pazambuko. Nedzesai. Uya pano. Espina uchipuwa fudiri masitara kuti espina. Espina ileko ariko. Ndazwa tsitsi. Vari kupuwa mai wako. Uya ikanya mai wacho uya ipano. Ikanya masoko zvishoma. Mawani kwa murumai ni wamwe vanaere. Aifudareke mani. Ndino mavinga uko uchireti. Andi maka uchireti. Mangu chaura nemi. Ndino wa mavinga. Anditi makawana ya murumai. Aine. Anditi makapuwari mwesitaku. Kuwana ya murumai. Andi kuna saruti. Wangu. Zita na. Secheza na shomana. Sejiwero mainda mubesi. Sejiwero mainda mubesi. Sejiwero mainda mubesi. Sejiwero mainda mubesi. Like and share, like and share. Like and share my life, my legs. Diridega. Sejiwero
Mafuta bukana kupara. Mafuta bukana kuti mauya panga. Ruwara kamore. Ticherera mwanangu. Kuna baba wokura wene mezi. Ruwara kamore. Amen. Ndarwadziwa kwazo. Pauri apa pane mezi iri pauri. Une mezi yo kutya kuti ndo mafira akaita baba. Tinotenda. Kutya kuti mafira akaita chini? Baba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kado mwera ari kurwara arwarirwa akaita hama yake akafa. Auye pa. Kana anongorwara marwarira ngendaa yake. Tisanda kuserenga kuna baba. Jenda ari kuti simba. Abrese kumai. Step one. Dai kurwara. Sejiwero mainda, sejiwero mainda, sejiwero mainda, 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 sejiwero mainda, mainda, sejiwero mainda, mainda, sejiwero mainda, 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 sejiwero mainda. Anazia kuti udye nyama. Kuti udye chii? Nyama. Unabika lini? Amen. Ready? Mabikira already? Amen. Anditi? Amen. Ndio. Amen. Ndio kana usina mazino unojika sasa. Unojika sasa kana mazino yako. Unaona kuna Jehova wako baba. Unaona kuna Jehova ndio. Abasina bonde kumukadzi. Mama. Mulungu tsenga one mavembe kana iba. Hallelujah. Amen. Ruwara kamore. Amen. Hallelujah. Amen. Senda taura newenya yoyo. Pane ushandiswa wandaona. Wakumutswa kwavana vakafa. Ndaona wauya pamberi peupenyu hwako. Ndikaona vaitwa zvikwambo. Ndandaona vachinoitwa zvikwambo. Ndaona zvikwambo izvozvo. Zvada murume. Saka uri pabasa. Uri pachii? Pabasa. Uri vana vamore. Amen. Hallelujah. Amen. Ngatitizawenda kuti baba. Mazozo. Tizoya pamutambo mukuru. Ndiri kunotora kusoka mazoro. Amen. Abva mazoro apa. Amen. Pane nyaya yaJohana mani uripo pano. Amen. Iripo nyaya yaJohana ni Amanuel. Ruwara kamore. Amen. Hallelujah. Amen. Saka ndinokuda pano. Ndikuyambudze. Yakuda pano wechokubuda mato. Yakuda maji. Yakuda mato. Ndiseva kafa. Ndiseva zvikwambo. Ndikuyambudze. Uri para. Usuda ngenyama. Ndinoida. Yoya doita kutoti ndiuye. Yoya doita kutoti ndiuye. Saka bawazi wajama wengi wafungira mkazi kuti anohura. Sei uri kufungira kuti mkazi ari kuhura? Zvimwe zvaunenge uchionawo. Ona chingo baba ndikubatsirika nene. Maaction unenge uchiona pamunhu. Saka mune shanje strength.
Dai shanje zamamboti shanje rudo kudanti yoyo. Haleluya. Murume akatadza kuti ashanje. Ndiwe mshakadaka ere. Wete. Ya? Wete. Unofana kuita chii? Shanje. Haleluya. Amen. Ndakutaura zvinhu zvacho kuseri. Ondiona uchi. Ondiona uchi? Seri. Ationa uchi. Kwa utopedzera namuti? Seri. Haleluya seri. Ndoda kufamba newe. Ndibvise nyaya ukaisa. Ndoda kukusonongora. Ndapedza. Ruvara kama. Amen. Aitoka ribu nangu. Anyora sara gatatu. Azi. Ruvara kama. Amen. Ruvara kama. Amen. Mujiki gatatu. Ndausekera ame. Amen. Chija ikwa pamwana. Chija ikwa pamwana. Andaude spida akashata. Asi bakamupira chitare mwomo. Andaude spida kadi. Asi bakamupira ostairo. Ibaba wake wakamupa. Ruvara wamole. Amen. Ruvara wamole. Amen. Haleluya. Amen. Ruvara wamole. Amen. Nditaura nyaya vana. Ndiri kuona chipoko chemombe. Ndiri kuona chii? Chipoko chemombe. Ndiri kuona chii? Chipoko chemombe. Izvotyisa zvandiri kuona. Kuona mombe chiita chii? Ruvara kama. Amen. Ruvara kama. Amen. Mumushamanani. Yakazwani iri mudanga. Yipano ishe. Mashura kuona mombe yakafa. Muka chipoko. Amen. Haleluya. Amen. Mombe yaona kutovu. Wasekuru walenganga. Tobadishe. Sekuru walenganga. Haleluya. Amen. Sekuru walenganga. Ndikutana munhu akafa. Zuva rimwe chete akazigari gwezuva iro. Munhu aifa achidzoka. Munhu aifa achidii? Achidzoka. Saka vanhu vakati tikangomirira kuti mangwana asvika anodzoka. Saka bheta titi musivanza atofa iwowo. Hatitofutsire zuva ripi? Iwo. Iwe, okuryawe. Okuryawe. Watomuponyewo. Mwako ndakamuryawa. Ndikokona kukuryawe. Ndiani kwainzi Prince? Hai, wazvangu. Anzi Diana inzi Prince. Ndiani kwainzi Wanda? Akaenda kupi? Akashaika. Pedro anenge ndouya anozvaka arafu. Wakamunhirei wani? Ndakamunhirei? Wamuzinza ndakamundira. Tinoda kuhwa iwe uchitaura. Ungatumwa kumabhengi kundotora mari zera rake riye. Ndeyako here. Ndeyangu. Unodi kushanda yako. Amugona kutaurira mai munhu mukuru. Watumwa nani? Mochema. Andikatumwa ndakauya ndoga. Takauya. Muchibve. Tichibva kokuzve munotiziva wa. Muchibva kupi? Munotiziva wa. Nani? Sarudza haumuziviwe. Kupi sarudzani? Sose. Vatete vako yekudzeru. Iwe unochemei? Pamakarya mari yepurazi pakakwana unoenda newewe. Iwe kushanda yako haugoni.
kushanda kushanda yasozi yangu ndichikona kurya kwa muri yake muri ana muri ndinopedza chero yari kuMozambique uya ndoda kutomurya hapana zvochaita zvatopere chama nyama ipedza pedzera taura komana nasi ndopazviri kuperera chinopera ndarya iwe unoda kukwanira uyemuone wati kudiwe ndozvatinokuona newe tuchazoona rini zvatoperera pano nhasi hazviperi ndisina kukurya tatoya kuti zvitopera manje zvakudzokera kwauriwe chigara chako chiya chakasara kumba ndiwe nani takachizama unani vamwe vako haungoryi wega ukapedza munhu ndo vatoda kuziva taura vaunorya navo mhaniwe kurumidza ndakarya naespina nani futi nenhume yedu yatakatuma ikauya ikamupeta mukomana uku taurai nhume yacho mwina haina zita chiranga mapenzi futi iwowe pachiranga varoi zvatopere bhepi tinaro rakanzi soshe ndinongoya ndikazvitora zvose futi bhepi uchabvara chesainirei chimudhara chiya bhepi handichaizvidza munhu wakangwara chichisaina izvo zvichasara kumba chakutumai hatina kwatinoindezi unobvara oga hatina kana kwatinombotoinda semuchironga chitoindai achitoisigwa meseji uye kungwarisa kuti svikai mangwanana 9 tikati regai zviindi asi hazviperi ndo zvandinoda kuona izvozvo ndoda kuziona wafumuka watakachakuisa mweya watati wako wakafa hausina nguva yekuwaisa wafumuka iwe wafumuka fumukini zvekumhanyandakabva ndokure ini ndakabva kuchuzu chaizvo ndo dzakandinhanzva dzikandipa masimba atinoosa chinhu chedu takavagarira kumba uku chiriko vachingosvika tinopisa umwe chete vanocherera umwe chatodzokera kunjuzu chipodzokeri kuchuzu vanoona takavagarira vangaita rufo tokona kutiudza kuzola nyama yedu isu vanza nyama yedu teda usvika titile nyama yedu hazvingazoita here kungosvika tisina kudanmamusingazivi kuti riva rakabata riva takariona asi zvekuzorasiswa uku kunzi hakuna rufu izvezviunoyo asina simba achingofa totosvika tinoidla nyatopera iwe handiperi zvekumhanya hapana uchafa iwe ndo wakufa mani tichazviona muchavasiya pano vamunotemba navo tonopedzerana tonopedzerana chete tatova navo kugara chenyu chiya chine mushonga hachifi chiya takawanda Rosa. Alama. Ile muzina. Aiwa tukaika ini taura ndiri muroyi tukai muroyi wendi yataura vakasiya kumba uko ngazvidzokere pamumakufa zvakudzokera makaita mwana wangu anofanira vamakaita mukoma wedu ndo zvamakundoita imuni apakakwana ngazvidzokere pamuri muchemakosi hatichadi musazoita mistake yekubva pano vasaita chii Tapi
kuzotsika pamuchapeni. Unotsika unotsika unoda joka. Aziwa. Chimbo chira kuja kubala dumara je. Amen. Amen. Daga sindi swale juzu. Bazu kama. Amen. Amen. Anda sindi swale juzu. Az zakanya da juzu jese. Amen. Diga daro ne. Amen. Amen. Indo ya daga tuma. Amen. Daga tuma na biyo. Daga tuma na biyo. Fona to kumbro miro fona pango ino. Mari fona ngati mire fona. Ade page rito no like and share. Chirema chavakasiya kumbato chondotonoruma. Sanga kumaruma. Ndokuti ndoona zvotara kugungwa. Ndotoisaro pamudende ndoona kudzokera kugungwa. Dzokera undorumana nako. Ndopedza vanhu vana ndikaruma vhikini. Ndikaruma wini. Azviti. Nendume dzako idzodzo ndodzawa kundoruma. Hadirumi vana vangu. Ndodai vavo vapatireki vavo. Auchabati Pari kuitei manje? Utotsvaga wekupfira chai. Ndiri nyoka zveini. Wapfira udi. Unoita bofu. Uchapfira. Sipira panoga. Aupfirikiwe. Aupfirikiriki. Ayo nyoka ngaisvipire ini nani? Amen. Aupfiriki. Wamboti zvawo ndigoni. Ndakatumwa mazibano yandimi ndakatumwa warendo yandimi ndakatumwa yepazibano yandimi ndakatumwa ndakatumwa yepazibano Uyanga moju ndikuyorese.
Dimoni arende risina kufumurwa. Ngarisigama rifumuke. Muroi ngafumurwe. Pasine muroi. Wasuzwere. Pasine ji. Mbuya futi mauya. Mbuya ndiri pano. Mbuya wapi? Manje mbuya pasina mukana wenyu zvapera zvese. Handina uchandenda saka ngomugara. Achibva mbuya muzizororere kwamakafira ikoko. Handidi ndoda kugara pamwana wangu ega mumurega ari musikana. Aiwa ibvai mbuya. Asi zvinondirwadza kuti mwana wangu yakangwarisa ndi anomurota chando anomuroerewo venduwe. Ai ndizvondirwadza wene. Mwana wangu anozomandirwadza ine chanoroya muzukuru wako chira. Tinde munogara ye muroi chibva pamuzukuru. Wakangwarisa akatojaze mwana wangu mukomana akari ega venduwe. Tinde munogara pamwana wenyiye. Ndorwadziwa ine. Ndauti munhu wese ndakuvhara sangano manje so. Tiona vakachena. Sekwakanaita tite 1v1. Munopewa chipo chokutenda ka. Aiwa tipewo chipo chokutenda aiwa. Motendawo. Haleluya. Saka nambuya saka mukusire zvino zvichiitika. Ndorwadziwa ine. Ndorwadziwa
nezveta mwere wakapuwa uroyi kuda mumasha mwere achazvitokutoka kuwanei zvinondirwadza Veta masoni wazanzi zangu mauyani mwana wangu manifira nekupigwa vaniwe meta masoni wanazvanziya zvakanaka iva tete tauya naye toda kuti zvise zvipere nhasi vanondishungurudza aiwa ngaachisunungura chakatadza chiko hapana chakambotadza vatete ndinotenda kumauya naye pano regai asunungurwe nhasi vatete kuti egavana mumurana ndini baba panext door kumusha kumasvingo akandituka ri mwana mudiki saka zvikandirwadza nezvandakatomuita paari ndakamutemera nyora dzoti haroorwe futi akandituka ri mwana ndiri munext door ndaida kutora mundo wamai vake iye akatomira akati hazviiti kuti mutore mundo wamai vangu asi aringa ari mwana mudiki pana anext door ingashedzwa kuti arise saka iwo karoera wemunda ndaida kutora mundo wamai vake akati hazviiti tora mundo wamai vangu ikatomuroya akaita mhopo ikazorapa nemadhota akarapa nemadhota ake mwana iye wakangwarisa norapa nezviri nemadhota ake wakanga ndandamisa mhopo pagumbero riri ndobva atoita madhoti ndobva atonamirira pauyu pagumbo pake mangwana akatomuka mhopo dzopasina kutora chii madhoti ake akatora madhoti ake akatonamirira mhopo dzandandamuroya idzodzo tikatopera ndomuka pane zviri pari omwana iye kozi ndakatomubvira ri mwana mudiki asi akatomira chaiko anofunga nditopari zvinotomurwira imarume muri baraba here ndikatomuraya gumbo but hapana zvazvikamboita Alice. Next door wangu Alice. Vanijambi dadzira vanojambwa nemazuva ndi kutaura pano. Haleluya. Amen. Imi yazi kungopala muri kuizwa zvakanaka here. Kuti uyu akaita ndove yake. Kwakutora, kwakuzora pamhopo. Akangwarisa mwene ndofunga pane zviri pari. Kwazina ndatomuroya. Saka ndove inorapa vanhu. Meno handitoziva zviri pamwana angari mudiki diki akadai mwana iye ndikatomuraya mhopo dzakazara pesa ndobva angotora madhoti ake ndobva amanamira mangwana akatomuka achizuza magumbezi akati pamwe ndichadziona akatopinda nemadhoti magumbezi akatopiwa huchira hudiki namai vake kuti agozomuka achiwacha akatorara imomo akatomuka mhopo idzozi kana nhasi dzinozombouya futi akangwaza ndofunga pane zviri pari mwana iye akozi handifunga kuti ari ega wega pane zvinotomu hama dzake mukuchirwere pane zvinotomu mozisa makambondudza zvemhopo achiti ndakazozvizora anazozora chi ndakadzora ndove yangu kuti dziri haleluya amen ndirubara kamona haleluya amen My Gorodinda, Dindo, my Gorodinda, my Gorodinda, my Gorodinda, let's go, my Hallelujah. Amen. Zvirapa zvakaoma
Rubara kamara. I spell it out. Maigoro dinda, dinda. Ndo mukadzi wako saka chindiudza kuti ndonosvirani mukadzi wako ndiudze ndoenda kunani ichibva chadara ndakampiwa ari mudiki zvatopirira panapa ndakampiwa ari mudiki ava ndibaba wacho warikubvunza ka ndakampiwa ari mudiki ndoenda kunani unoenda kuna kazukira kwaka kurenda tokuipa gurenda unodzokera kwawakabva ndoenda kunani kwawakabva ikoko zvatopera nhasi ndoenda kunani tisitoya neyo tisiperi panapa aneno zvatodza pedza nanaika nedhimoni kumba kwedu wadzokera kwawakabva vana vako vari ndoenda kunani vana vako vari enda ikoko tosari mwana enda ikoko ini ndiri chikwambo chavatete vake enda kuvana vamai charisi ndakazha umwe mwana wangu kwasara hwani enda ikoko enda kukoko kwazukuru ibva ipapa mheno inomusvakira ndoazvarwari aiwa ibva ipapo enda kwaunoenda ibva pari uende kwaunoenda ndorwadziwa mari agondishanira endakaya kushurugwe mwana anondirova futi anondirova kushurugwe zvadhakwa shamwari zvadohodhakwa ndinepena ndikarohwa apanyeukaindoma katidzinga pamndepi saka taura zitondowaniwe nevatete vavo musara pavanandazira newanomwe ndakazhira iyende kutoti asi wedzinza rangu ndirimubva ndiri pasi ndakatosvika ndikatobvorongodza zvese inyaya inoti hasi werudzi rwangu dendakatomupa uroi zviri kutoramba nenyaya kuti achidzokera ari kwamakabva chitondirwadza kuti ndomupa zukuru vangu zvapera vasukuru vamukana azviti endai kuhama dzenyu dzokerai kuhama dzenyu musiyane naye saka pamakuzvinzwa here yastaboni makuita zviya handikuda kutorova vanhu Eh? uzoona kutorova vanhu unowana nehama dzako dziri papo vatadze zvavo dzauda kurowani gona zvavo vauya seri kutondirwadza zvamutoti chavauyirewo naichi uzita ndakamudeketerera ndamudeketera zvapera chitsvagai kuko kwamunoenda ubva mana matai nemutwini wake mazvinzwa hapana mutsvagiro wakarenza yangu moyo masita tete nevaroi vese vataurwa pandika asi mazvinzwa ndovaratidza zvandakatumwa nababa ndowadi uyane karedi yangu imwe yatakasika taura zita rako kuti ndiwani ukudei andatandisivi hauzivi saka uri kudei pari uri kudei pari uri kudei mina ndisive mhana saka ibva hako pari ibva uende uregedze kusunga upenyu hwake hapana chiri kufamba muupenyu hwake ndivani iwe ndivani kwaiwewe taura kuti uri ani upenyu hwake hapana chiri kufamba akadzidza asi wakamusungira zvinhu zvese ndivani ndivani handizivi uri kudeiko paari kana usingazive
Number was going to do it. I go to smile. That is a great boss. Juan. Manje iwe chenge mese muri kufa chenge vaibvunzaiva uri kuzvinzwa iwe chenge iwe chenge ini mairudo ndini zvaperera pano haundigone chenge mai vangu zvaperera pano ndosaka mamuri undifonera muchindita zvese zvamamuchita chenge uri sewe ndakapedza newe kare ndosaka ndoya pano hauna chauchabata chenge iwe nemhuri yako muchadya nhoko dzezvironi zvapera kasetifiketi kemukadzi wako kaya zvatopera hapana basa rake hapana chaachashanda hapana ndakazitora sisi vaishaina sisi vaishaina mhuri yavo asi ndati pamba vandogara pamba pamai yangu ndosaka maona ndakapinda vari kupi kwamai mai vangu vari pasi asi uri kuteera iwe chenge uda kungwarisa uchitaurisa iwewe uda kutaurisa iwewe uda kutaurisa chenge wakandituka iwe chenge wakandituka iwewe chenge iwewe wakandituka iwewe chenge panhamo yamusisi vangu iwewe waindituka uchimira sani iwewe chenge saka waida kuudzani saka waida kuti azive ndiye iwe chenge pasimbi dzako ziya hapana chauchabata chenge hapana chauchabata ati mukadzi wako kubasa kunge hapana anodzidzira mahara vangu vari ende kuna rudo kuchemeni ende kuna rudo ende kuna zvikuru yenyu zvapera nezita rajesu zvapera What do you do, Baba? Naona moto. Ndaona moto. Kambani yangu yasika pakuvhara. Kambani yangu yasika pakuvhara. Yangu wakafa last year. Mai vangu wakafa last year. Yenda zva engineering. Kupeka vharo izvi. Ne bida mandaka manisa na mainini wangu. Kwashaya mai vangu. Kwashaya mai vangu. Sende kumba uchitungisa. Inini mumwe akanzisara pavana. Akanzisara pavana uyu. Mama ndakati waona vanhu zvavari kuita vane zvavari kuda kuita. Chibva ndaenda kuchitungisa. Kubvira pandatanga ndaenda kuchitungisa. Mota muninini ari kuita zvekupenga zvemutoriro. Ndakamupa kombi yanga yasiva namamota aende anoitsva goma ranga ari mutiri. Pakaenda kombi waina nanasi. Inini mota dzachona ndakasvika pakutengesa dzimwe mota ndichida kuti ndikwanise kutakura zvinhu zvamama. Ivo mainini varamba kuti zvinhu zvitakure pachikoro papanama. Ndikatengesa mota yangu kuti nditakure zvinhu ndachitungisa. Hapana zviri kufamba izvizvi. Every day ndovanondifonera vachivanga vanondida. Ivo mai vachona kutaura. Wakufanira kuti amata kupfeka nguo chena. Ndakatenga zvese ndinazvo. Nepano pamagirasi. Saka ndauya sho. Saka mandoni ndasvika muno. Zvino chandidhonza ndisvike muno. Nani 2 weeks ndichiverengera. Wanochi? 2 weeks. Adzimai yangu ndovasvika nezuro pavakachibva kubasa vati ashamwari handizvi naso nomera muno. Ndozosvika kwataita.
munhu unenge uchikuverengera madhimoni achikubatai muchiverengera. Amen. Saka ndora kuti anokutora maikani dzangu nemhuri yake zvatopera. Tinotenda Ishe. Asi ndowada papi pano. Chitatu ndakuyeresa pano. Friday and Sunday ndakwatiri kuenda. Ndakuyeresa papi pano. Sunday ndaonera pamazuva ndaushaya amene zvako. Andowe. Ngochengetedzana kuti dzani? Tsaka. Uyakusota ziya kuti. Uya professor. Uyakulongora mwe. Tanga tiri kuchasara munyika ino yema. Jasara munyika ino, jasara kunamata, jasara munyika ino, jasara kunamata, jasara munyika ino, jasara kunamata.